Yakuno. Mai. Yakuno. Maigani. Ndati chini nyembuzi. Muzirumbuda. Ndati chini nyembuzi. Ndiri kubuda. Ruka. Mayo. Ruka. Baba wako anozotaka fero. Chiri lishuka chi. Sorry. Mayo sorry kani. Urandro. Aiwa. Urandro. Unakwanza mayo. Aiwa. Urandro. Aiwa. Wewe ndisha zvibhakera. Aiwa. Uya ndiro wewe zvibhakera zvakuda. Mayo bakani. Iwe mwana Daniel. Mayo sorry. Iwe mwana Daniel. Mayo kani. Ah. Mai. Sorry, amuna kwarere. Papi mayo. Wana zvakanizira Daniel iwe. Wakanizira mondikani. Maini haziko. Achenza. Yoe. Maini ndawekeni. Wandiro wakani. Anokwarwa mayo. Dai hama zangu. Fonera sekura kumarondera. Ndarawo ngatorwa. Achenza. Chirandu iwe. Adona egaya. Atenze egaya. Ndakwendomba kwangu. Ndakwendomba kwangu. Ndakwenda kwanzadzi zangu. Mayo. Wikani. Fonera sekuru Jeremiah. Ndakwendomba rondera inini. Yo.